Ndinokudokezai mabi yangu tauya nonhau dzanyasi zuva ro23 mwedzi uno waChiwabvu. Totanda nokurangaridzai kuti wanga wachinyoresa zvitupa wapedza pawanga wari kubva mangwana wanenge wapa musanhi nopabonda makara nopachitekwe. Endai kumapuraimari ikweyo monyorese zviite zvakanaka. Tindori kwenu dombuja uya mugwicho waMP Nyabote tagokunyepai akaita zvokuuraya vanhu notsaona yomugwagwa pardon kudzai Nyabote kwai atopuwa bhero kureketa kuno atobuditsiwa paye. Takuringira kuti tichaona kuti wachapedza chere nyaya iyi zvinu kana kuti ndokutotsakatika kwayo. Ticharamba takaringa tichigokunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Wachamisa kupera kwesondo rapfuuraku wanga warimo munzvimbo dzoHarare wachitekaira wachireketa nevanhu. Ipapa vanhu waita kuita kuwasaisa kana mukana chaiwo wokufema zvokutoti haidi mudiho wanoita nevanhu uyu dai ukaita ndiwo mudiho muwaniro wanozoitawo mavhoti aiwa zvinoita zviri nani. Ticharamba edu takaringa asi wakagosimbisa nyaya yawo kutoti watomirira waita somunhu amirira kubuditsiwa kwavakuruwa wachakona ba kutekaira nokumhanya nokudini. Ticharamba edu takaringa iko zvinenge zviri kuperera. Hurumende yavhundutsa vanhu kureketa kuno pawareketaiwo kuti wanyoresa vanhu wakaita ana Chimbwido nana Mujibha pabodzipo novamwe wanga wari maovheti wanosvika zviuru 160 chaiwo. Kwai vanhu wanyoresiwa wari kunyoresiwa kuti wagone kupuwa matatenda acho zvakatoita kunyangariwa. Mugore ra1997 pakapuwa maovheti mari paye kwakapuwa unosvika zviuru 34 chete. Ipapa unotosaya kuti vanhu vese wawaboyepi, asi kwaipa vanhu vese iwawa wandori nemakore anopfuura 55 wanosvika basi zvikamu 25 kubva muzana. Pakaita kunyangariwa ukaona pakadandi pakaita kuoma. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi. Nyasi madzonzoni anga akaita kuita kudirana chaiko mugwagwa yedumu apa wozupuko kuno mazupuko mairi aita kurowana achiita kutungana hombudzi chaiwo zvakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa kwapfa vanhu vanosvika 1 kwaiva wari papegi yechizana noribodzi makiromita munzvimbo mumugwagwa unobva Harare uchienda kuChirundu. Pakaita kunyangariwa tirikuita kurwadziwa nokuti kwaiva vanosvika 61 wakuwara zvokutoti watoendesiwa kuzvipatara. Aidi unosaya kuti kohokonai kwai ipapa wagoreketa makwai wagoti anga ari kuchaira bhazi rekuenda kuKariba ndiye aita mutsepwede aita kukuwadzisa vanhu vese kudandi. Aidi ukatoona mipikicha yacho pawakatunganapo unoita kurwadziwa chaiko. Asi tiri kuti mweya wapfayo izorore murugare. Wamunangagwa waenda kuDavos kuSwitzerland kwasvika nyasi. Aidi wakaita zvawo kutora ndege yowana nyamari. Ndege yacho inodaidza mari inoita zviuru 500 zvomari yekuAmerica kubva kuSwitzerland. Ipapa kwai ndege iyi wagoidanidza nokuti ndege dzeAir Zimbabwe dzinobvumirwa ba kuenda kuEurope pakaita kunyangariwa palibe chinotinakira. Ipapa tiri kutoziva edu kuti wamutuli waenda kuonana nomhuri yawo nokuti ndiko inogara kuSwitzerland ko. Ipapa wamunangagwa kwai watakurana naSydney Gata pabodzipo naSekesai Nzenza naiye mutuli Ncube pabodzipo. Wachiwenga ndo wasara munyika wari kutungamira nyika. Ticharamba takaringa edu kuti wachaboya chere chouwiri ikweyo kwawaendako. Umwe mambo anga ari mambo achiri uchidiki kumatebelere ndiyo dzauru agozikana nokuti mambo Mabhikwa asi dachero kuberekiwa ari vhusumuzu kumalo kwai apfa notsaona. Anga makore 20 apfa makuno yano nozuro manhoko. Zvakaita kunyangariwa wazhinji wahwadziwa nokuti kwai ndiye mumwe wanhu anga ari kuita kusikinya tusvinu kuita kuti vanhu wakone kugarisana zvakanaka nobudiriro kuti itekeshere ichita kufararira chaiko sorunyemba. Ticharamba takaringa kuti
zvichapera sei apa tiribe kunyepiwa kuti zvichambobatsirwa chere nehurumende kana kuti zvichadini, asi waringa waona tsaona iyi warwadziwa chaizvo nokutoti panga pakaita kunyangariwa. Tiri kundoti mweya wache uzorore murugarewo. Mapurisa agonzi nodare rodzimhosva dare guru munyika abhadhare mari yomunyika inoita zviuru 142 no141 zvomadhora omunyika. Tichiringa mari yawo yopamusika wawo anenge ari mari yokuAmerica $530 chete yomari yokuAmerica, $530. Kwai papa mari iri kunzi wabhadhare nokuti wakamwaya utsu hunochemedza huya kuno mumwe mudzimai womuguta reHarare mugore 2019. Haidi ipapa womagweta anoita kodzero dzowanhu aitoda kumirira wototi wakazembeka waisiwe mujere nonyaya iyi. Aiwa, tinotenda kuti abhadhawo chero zviri nani. Kambani yeNRZ yaita kuremewa kureketa kuno nokutekaidza zvitima yakutofunga hayo kuita zvokuchera zvibhorani. Zvinotoita kuhwadza, unosaya kuti kohoko naye wakomana wanotadza kukopa dhoiri rakanaka sodhoiri ririko kuSouth Africa kuTransnet kunoitiwa tusvinu, pakaita kunyangariwa chaipo. Apa hino hurumende iri kuzviboyepi yagoreketa kuti zvinhu zvirizvo NRZ zvinokosha mari inoita mabhirioni 3 okuAmerica. Ticharamba hedu takaringa kuti ndizvo chere kana kuti wari kunyepa. Tindore paNRZ iwo wakuru hurumende wagoreketa kuti waenda kuIndonesia kunotsvaka kuti mbaniko wangaite kubatana nawo kuti amutsiridze kambani. Haidi, unoita kuona kuti wakuru wawaribe kana chisvinu chavari kuda kugoitira nyika. Heno mabiya angu ticharamba hedu takaringa iko zvinenge zviri kuenda. Nyika yeZimbabwe, nyika yeBotswana noKenya pabodzi dzimwewo diki dziri kuita izvezvi kureketa nokushanyarika. Wari kuda kuti kurambidziwa kwakaita kutengesa nyangadzonzou kubisiwe. Ipapa wari kureketa kuti iwo Zimbabwe nonyika dzese wakabatanidza nyanga dzawanadzo dzinogona kuwapa kana mabhirioni 2 chaiwo omari yokuAmerica kuti wabatsirike mukuchengetedza mhuka dzomusango. Ticharamba takaringa kuti zvichabvumiwa chere kana kuti zvicharambiwa kumusangano wawari uri kunziwo Elephant Summit. Ticharamba hedu tichigokunyepai. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Wanofunda pachikoro chofundo yepamusoro choStellenbosch kuSouth Africa wagotiwo wari kuita zvokuratidzira nonyaya yochikarabha rusara raganda zviri kuitika kuStellenboschko. Aipapa wakazvikona izvi, aiwa tinoramba tichiwatenda nokutoti ikoko ndokumuzinda kwayo iyo racism yo. Kenya yagoti iri kuwaka factory inoita kunadzira mishonga yokudzivirira zvirwere inogozivikanwa nokuti mavhaccine pachirungu. Wagotiwo wari kuda kuti wapopomedze mamirioni okuAmerica 500 mukunadziwa kwefactory iyi, asi wari kuringira kuti kana wanadzira chikodziwa mupengo wanozonadzirapo kare kwezvimwe zvirwere zvakasiyana siyana. Heno kana wakagoboya wanhu vari kuda tumushonga tomu nokutoti wakareka wanogona kundoita hazvo South Africa zvokuti ndo wakaita wekutanda, asi paribe kana mubodzi agoreketa kuti tipewo mushonga tiri kuda kutenga. Kwaita imwe mudhuri wagwa kunzvimbo yoLagos kunonzi Island Building. Zviri kuita kuhwadza ipapa, kwatopfa vanhu vanosvika 1 chaiwo. Tiri kuti mweya yawo izorore murugare. Heno kuti zvichasvika rini zvichindoita kudandi izvozvo. KuIran wanhukadzi ikweyo wari kuita kuhwadziwa nokuti zvareketiwa kwai wagonziwo wagofuke usu hwavo zvakazara pavanenge wari kuverenga nhau pachivhitivhiti. Kwai wagosiye madziso basi ndo anenge ari panze. Pakaita kunyangariwa, unoona kuti paribe chiri nani. Kachihwere monkeypox kwai kaitoita kutekeshera kuEurope ko nokuAmerica zvokutoti vanhu vabatiwa izvezvi vari kupfuura 100. Tiri kutofara kuti karimoba muAfrica wangadai wabva watoti tichadaba vanhu vanokubva kuAfrica. Zvakaita kunyangariwa chaiko. Mukatikidzwa kanyasi kwai Manchester City ndo yagohwina nozuro uno
Kumutambo uyo kuEnglish Premier League tiri kuwati makorokoto isuwo Manchester tiri kundofara kuti mukombe uchindori medu muno muManchester. Tiri ipapo zvedu kwanyasi todipfamira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.